Hello Zimbabwe, nhasi ndava ndine imwe nyaya endasangana nayo ndiri kuona pa Facebook page reuyo mukomana anoitwa Pangana Java kana kuti Passion Java. So this guy munhu wekuti achitanga zveprofesi zvake isusu kuzomuziva kwatakaita munhu wekuti akarezwa neuyo anoitwa Uebert Angels, Prophet Uebert Angels, munomuziva mese anoitwa Prophet Uebert Angels, uyo ambassador at large panguva yatirini. So zvichakadaro Passion Java ndokuzosiya kunoitwa spiritual son kwa Prophet Uebert Angels, ndobva arishifta ndobva aenda kwana Bishop Noel Jones kuAmerica kwaakazoenda akatanga kunogara ikoko, ndobva atovhurawo ministry yake zvakanakawo zvinengei, ndobva atanga kuita zvinhu zvake. So atanga kuita zvinhu zvake ari ikoko, akazotanga manje kudzoka akukriticiza vamwe manje vakasara vemachurches kuno, because isusu kumuziva kudhara munhu wekuti aipinda zayoja Passion Java, but izvozvo zvese izvozvo zvamboiswa pasaidi, akubva nekuna Noel Jones akupenya akubudawo mukaLamborghini kake, akudhiraivhawo tumota turinana akugarawo pari paripo, akubuda akukriticiza magenerals ake akamurera. Amene kuti zvinhu zvakadai so munozvionawo sei, because nezuro paFacebook page pake akanyora akati Angel is claiming that he raised Lovi vaseka zvake. Unozatika vanhu vekuti pane pamuromo zuro ndizuro ndiye same prophet akabuda achiti hanzi unotoona kuti uyu prophet uyu akanyanya kurasika, anzobvaona futi kuti uyu prophet uyu ane dzungu, anzobvaona uyu prophet uyu anenge achingodenda achingokopora vanhu Java. You see, I describe a type of prophets in Zimbabwe. Achiti muZimbabwe mune 3 maprophets chete, ende pa 3 maprophets echo aitaurwa ipapoka apana pongataura zvemaprophets emuZimbabwe ukasamenshena prophet Emmanuel Makandwa veUFIC, because he is the biggest prophet in Zimbabwe. That one is not a secret. Takatarisa futi Prophet Uebert Angel, biggest prophet, and tasa biggest church in Zimbabwe, zvinotodadisa. Asi iye Java kuti tizompinza tonomubvisa papo tongoza prophet Magaya veNgirikini, ndo maprophets mahombe muZimbabwe. Iyewo zvake akazongozvipfekerawo ipapo, but amene kuti aifunga chichipa kuda kubvisa prophet Magaya. So panapa mune Zimbabwe ndonyaya ndakuwa nayo kuti tionesane nemi muchitiudza kuti muri kuionawo sei kuti mukomana uyu akutanga kushoropodza vanhu vakamurera, maprophets mahombe kwaari, maprophets vakavhura nzira kwaari, because iye chiprofita chacho aivizira kupinda pasina vanhu ndo vakatora vakamurera, but iko zvino akuvacriticize vamuratidza kugwara. Ndisazvinzi munhu abatsirike zvishuwa. Aiwa.